Teach Catch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifambira. Bondora tete. Jesus ati zvechokwadi. Bachabatwa nemwana. Mwari ari kubatsira. Pamberi Mumwe ninde to tashinga taringa 2021 aishanda kuma ba nezvegoridha. Saka ndabva ndasangana nemari. Ndasangana nemari kudaro so ndichera goridha ipapo. Mari yangu yakaita 4000. Ndaenda unganidzamba. Pane nezvidziyo inogara nayo mai asha. Mai asha ndokumbira kuchengeterwa mari yangu. Mai asha akati mari yako yakawandisa. Chengeta mari yako wega. Mana chemba ndambochengera kuchengeta mari yangu ndega kudaro so. Manje awa. Wakazouya bamba manje. Ubati tashinga ndikwerete so $500. Mazona. Ndapa ndaigara na mai wangu angasibo. Time wangu South Africa. Pane mai ndakasiro anozime marowa. Awarapo ndio ndaigara na. Sasa ndapa $500 awa. Obawa didogadzira gearbox remote yangu. Mazona. Zvada ruso vatambogara. Vaya futi rwetatu rwechitu vaya futi tashinga ndipo $400 mazona vana vapa $400 yayo obati kechi 3 futi vaya futi ndipo $200 do tenga mapotatoes do tenga mshonga mapotatoes mazona vana vamba $200 yayo vaya futi vana vamba $200 achiti tashinga dozokuba mundu uzodini uzorenda mazona zvadaro tagara ane bench yainayo bamba bawo ubati tashinga ndipe 5000 mazona ndokupa chinyi vandakupa bench ngati andina chinyi andisina mari ipapo ndakabva ndotenga wangu mududu ipapo andandotenga wangu mududu saka inini ndaikumbira wedare kuti mundibatsiro kuti ndiwono mari yangu na baba warapo. Total yako 1.3. Tatoita manje. Nyaya dzakadaidzwa. Ndo zvinoenda ma small claims court. Dzekutorana tumati kwakadai. Zvinoenda ma small scales court. Asisu tongotsvaya pachiwana kuti zviite. Imi mbambo. Nyaya utawa, do you owe this man 1300? I'm sorry mama. Yes. Inini mari iri kutaurwa nemurume. Handina ungobvira ndabwereta mari yake. Tinogarisana muvillage rimwe chete, vanotogara mustand mangu. Ndakanga ndisiripo pagorera rutaura. Handiri kushanda paBvanda Provincial Hospital. Ndakadzoka kuno 2022 kuna August. Tanga kushanda paOgust. Kana mautoda mauta tese mapenzi. Kuti uyu neawo wese vari kubenga kuti munobvira mambowana mari yake yari kungorota ari kupa imari. Andina umbokwenda. No, it's okay, saka we at waste time. Iwe shamali. Enda pasipo court, anga pasipo court. Paseri pay okay but. Wende ipapo unisa unonyura nyaya kusipo court. Ubva wasungiswa utota kudzosera mari yako. But inini kumba mari wenda itaka. Pane $400. Wakanetsana nemukadzi wawo handiti. Anozi mai kunashi. Wanetsana mai kunashi ubvaenda kudaidza lawyer rawo handiti. Wangaro ubvaya pamba pedu kuma 5 o'clock kuseni. Tashinga ndipo $400. Tikatenda tese kutaundika. Ivo baba pane lawyer racho ndotovaziya kuti handi izvi. Right, lawyer iroro rinonoshanda se witness yako yo. Ndera awa man. Nderake but iroro lawyer ukatoritaura izvozvo izvo. Ari kwanisi kuramba because zvinotanisha image yake. Ari kwanisa kutaura kuti ndinazo kuti mari yakabva kupi handine nazo. Indangopiwa mari yangu. Handizvo. Asi iwe pawakamuwerengera mari akawerenga mari ndiani? Ndine werenga but ndazitaura mai wangu warapo. No, iwe kana wakawerengera lawyer mari dai. Ayo,
ndaiva asi muri pamberi peloya haipo pamai but zvandiri kutaura ka nyaya yako zvese izvoka kuti zviite izi mai wako is witness nemamwe mawitness aunoziva pawakapa uyu mari ita kuti paunoenda kunoripota kwangu waripo endai pavo pacivil court handizvo imimi mabambo kana makapiwa mari nemunhu handiti hazvikomboreri ba unozwa bambo hazvikomboreri ba kana kuti munofuwa kuti pamukungwara hakusi kungwara babambo hamufi makabata mari pamuupenyu bambo nenyaya yemari iyoyi unozwa ndinoda bambo don't take advantage yekuti hauna kunyorana pasi nemufana mufana uyu haasi benzi hapengi kuti angangoti iwewe ngoti iwewe une 1000 achitotaura kuti ndangopa musi wakati mari yakati ndingopa mari yamusi wakati mkwa iwo uya kuti ndandisipo ndandogwanda kusipiwa anosungiswa pano neruziona inini manje vanhu vakadaiwa unojoina vamwe avo unomborara mukati unojoina vamwe avo kana uri conman because ndakutokutora saconman uri conman uri conman because kana uchiti wapiwa mari yemunhu woramba nhasi kuda kushandisa matechnicalities ekuti nekuti hapana patakanyorerana saka kuti mufana uyu trust yake akakutrusta mufana uyu semunhu wamunogara mese andi iwo hauna utoyasotazocha kuti haana mwari yakambokupa mufana uyu ndozvautaura endati haana mari yakambokupa here kana sendi nyaya iri panapa chii haina kutangira panyaya yemari tinogarisana nevanhaka mai vake pavakabva kuSouth Africa vanga vasipo 4 years pavakadzoka izvezvizvi tine state building iri paGrange ndo mavari kugara mavakasvika vane notice yekuti vabude paine preschool yatinorana isusu yechechi yedu saka ndo yakaiswa mavari kugara ndobva vati ndimuri kutidzingisa pai mubuilding imomo saka pakugara kwataita izwai bambo pamunhu mari yake izwai bambo izwai bambo izwai iwe hausi chechi bayo why pachechi yese akafunga usungisa iwe hausi muridzi wechechi ka ndi uri pastor ndiwe muridzi wechechi here ndati uri mufundisi kuva mufundisi ndiwe muridzi wechechi here ndiwe muridzi wechechi I do not expect that from vocals. Mai, taura itizo. Pamusoro ichangamira. Yes. Uri Mumwe Mufundisi pamusoro. Uyu mwana wangu ndio first born yangu. Ndakabuda muno ndikaenda kuJoni. Ndikasiya wana waina mai Musi wandakabva kuJoni nini? Pakapera 3 days. Vapanzi meeting yekunzi pana papadatwa pachikoro padasvika kuti pachipatara. Ibvai pana. Aw, ndisati ndamboziya nyaya dzemari. Vakanditi 48 hours mabva pana. Pa 48 hours. Ndisingaziyi nyaya dzemari. Mwana vazontaura kuti mama, awane mari yangu yawakanitorera. Vantaura kuti 500 yegearbox, 400 yakuisa nemukadzi wake, 200 yekuspray mapotatoes ake, 200 200 yekurendesera munhu. Anditi saka inini kuti ndivavhunze awo. Handinoda kuvabvunza ba. Ndakati kuti pakanditi 48 hours get away. Ndakandoti vanga ine nyaya dzavo. Vandaenda kuna sabhuku, sabhuku arapo. Vandaotaura sabhuku, muri kuti ndibve panapa. Pane nyaya dziri kuitika. Mwana wangu akatorwa mari yake nagarikai makanga uyu. Akatora mari yemwana. Kutora pakati mari yemwana, handikwanisi kumira naye kana kwenda kwamuvhunzi. Ndokumbira kuti imimi sabhuku mutibatsire. Nehama dzangu idzi dzandirapa idzi. Vandadzidaidza. Sabhuku vauya nehama dzangu nagarikai makanga. Vatavhunzanisa nyaya. Garikai vati handizviziva. Wakasaina papi? Obva apurisa muromo kuti enda kumapurisa. Hapana kana pawakasaina enda kumapurisa handina mari yakoba. Saka mambo chandiri kukumbiraka ngatibatei badza. Uyu ngabate badza, uyu obata badza. Tone chokwadi. Kumapurisa ina handisi kuenda ba. Nekuti uyu akanitenda kumapurisa ndine maloya angu. Nekuti hapana witness, hapana evidence ba.
ndo zvakataura musi watakataura nasabu kuti chiyanana akati hapana witness hapana evidence. Mwana akabudisa muromo kuti ava mai vamakandisiya ndina vavo ndakavaudza nyaya iyoyo. Mai ava vakavhunzwa vakati chokwadi mwana aindiudza kuti ndiri kupa gare kai. Mai ava mukwasha wavo akawana 4,000 US, mwana wangu akawana 4,000 US, mwana wambuya akawana mari iyoyo. Mai ava vakavhunza mwana wangu kuti kwaiwa mwa utenga mamotikari, kwaiwa utengi mota sei. Akaudza mai ava kuti uzvo ndiyo ndiri kuchengetesa mari yangu. Saka ipe baba kuti mwana nyakasaina papi hapana pakansaina mosangana ukoti na lawyer wangu ikoko. Saka inini kukoti handisina kuenda bamambo ngatibate ibadza. Akakuruka brain dzemwana akakolonize mwana brain dzake achibva abhesa pakuti hapana patanyorerana. Saka mambo ina handisi kuda kuenda ukoti kuda kubadza. Kukanga mwana manje. Akanga mwana nekuti papasina munhu mukuru. Agreement is verbal. Is an agreement. Inotozoenda mukoti. Verbal agreement is kana usachike ba. Anatopinda mukatu. Musachike ba. Ivi kana zvokuti based on wazi hapana chakanyorwa. Hakuna izvo. Because kana magara muya semagariro ndakaita pana. Ndiri kuona nezvomahya pa breakfast. Ndakagara pana. Nezo muri kufunga zvese ndendi kuzoona. Ndo mweya wacho wechei. Kuona zvokusingaoni. Saka musanese bambuya. Aitobira mwana achiti nekuti hapana po. Izwai mbuya. Ndo saka ndati musaneseke ba. Endai kusimochi claims court. Anditi kusipo court paseri pa okay pa. Ova anoripota nyake. Yobva yapinda mukati. Kana yapinda mukati anditi muchazoona zvinoitika. Andizo endai iko ukoko because mukati kubadza andinga matozwa kuti ndiri pastor. Upastor ana basa ndinda. Izwa izvi. Mira ndikutaurei. Izwai mbuya. Akamazwa kuti ndiri pastor. The next thing paano ndinda kuenda kubadza anotaura kuti church yangu haidi. Saka nakati church yake haitendi hapana mutemo munomumanikidza kuti aende. Saka isusu kuti ngatiende nekwa kusina chechi kana chiba. Toitambira ikoko. Asi chandiri kukumbira inini pastor. Kana uri pastor chaiye unoparidza shoko raJesu Kristo wakafa akamuka. Jesu Kristo akafira isusu zvitadzo zvedu tese pano panyika. Watamirira tese kudzoka kake kechipiri. Ane mitemo yakakwana 10 commandments. Usabe, usapombe, kudza mai wako na baba wako kuti mazuva ako panyika awande. Iwe mufundisi womira pamberi pevanhu every week uchitaura zvinhu zvausingaiti. No, Mwari hambokukomborera. Mwari hambokukomborera. Endai moite izvo ndataura izvozvo. Then tinobatsirana. Kana kuti mimi mufundisi munongoti mababa vanyarikani mongonopawo mwana mari yake. Kana munoziva nezvemari endai motaura namai nemari moita arrangement kuti kana mari mukuiziva modzosera mari yemwana sei. Kana musina izvozvo itai payment plan. Mobhadhara because mangwana kaini chandoziva mukaona mukaenda kukoti ikakunyudzai nyaya iyi nepamwe nekumira pamberi pawanhu chako chechi hamuzopamiri basa yacho harizoiti. Ndo saka nduti zvakadaiwo kana nyaya muri kuiziva taurai namai nemwana mugara pasi mowirirana kuti ndichabhadharana sei nemwana kudzosera mwana chii mari yake. Imimi Mwari kudenga chaiko, Mwari kudenga akakutumai because kana muri pasi panapa ndimi wafudzi wenyu isusu watadzi. Asi tikati isusu watadzi tisi takufudzai chechi no bro. Chechi no bro. Chita izvo ndataura. Endai mai kana itai tinokubatsira onai after nini endai mukomana musari madini maenda pamwana mari yake. Yes. Ndone kana muri nyaya kana iri nyaya kuti hamuna kana iri nyaya kuti muri kushika lawyer kana iri nyaya kuti muri kushika lawyer musashike lawyer ba apostolic faith ministry tokutsvagira lawyer Aplozi hane sisi bosa vendika. Tumzene pano gara pano tanda musanetseke. Angwana irigiri. Tumziwa. Yeah. Discuss TV.
inonakidza zvekuti kana wasalike paFB wasubscribe Futi